Amai na baba makauza kuti ndakuenda pechi 3. Pechi 3. Wakati chi? Andinangotanga nekudaro. Effective mama pandakavaudza kuti mama ndo mufesi wangu uyu ndichireva daddy. Mama si vanhu vakuru vanoona. Vakati hakuna mukomana akadai. Wakati hakuna mukomana akadai. Zvamambonzwa tsumai kunzi moyo muti unomira padini paunoda chero kati ndoda kurova regera chatova moyo hazvichaiti kuti ndichoregedza bosi ndadini ndatoda. Saka vana mama nekurwadziwa because kumba kwedu ndiri 1 musikana pandini last born nekurwadziwa mudhara ndobva bva zvishavane uko ndobva ya kumapurisa violence kuda kusungisa daddy indikati kana ndada ndoti ndada ndoti handichadi daddy ko ndikasangana the same person akadaro ndoita varume vangani. Saka ndakangozvudza ndega kuti chero vakati ndoda kumusungisa vakati chinyi ina handimbora ndakati gabu handikudi ndingona ndakati gabu chinyi I love you ndinokuda chaizvo ivo handiva nemba yavo nemurume namai namama ndipo vakachuzaka ina ndiri pandakachuzawo pa number 3 chingondisiyeka ndiri pa number 3 pangu bosi ndo pandakada. Saka amai pavakati hakuna mukomana akadai wakapindura chiti moyo muti unomera paunoda ndo handinotoda wamuri kuti hakuna mukomana wakadai. Saka watowadza kuti ani vamwe tu ndakavaudza vakati chi vakangorwadziwa but hapana zvinobatsira kana ndati ndiri kuda zvinobatsira chinyi kana munhu ati ari kuda munhu wake saka zvinobatsira chino pamuchanditora ndonotangisa futi aiwa ndida. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.